correction, though not guidance. That is why we are here today. Repetition for emphasis. Anzi, corrections. Iwe neni musafe makawanikwa makapeka hoforos zakadai. You are the vanguard of the future. Stay away from drugs. Be with the right associations. Usatambe ne vanhu vasina nzira yakanaka unopesera wapinda munataisireva. There is a young man aripatiri apa akabva iye anogara kunonzi kuEpworth akatanga kuimba 2015 zita rake anonzi Chigudo. Yes, tichirombotraya masaisai. Zita rake anonzi Chigudo. He started singing in 2015 anobva kuEpworth ane mhosva yakaparawo ndosaka takapfeka maorange kusikari asi isusu tichibuda munomu hatisi kuda kufa takapfeka zvakare mukati menzvimba ino handiti saka nditereresei usatambe netime handisina kupedza nguva zvemaarts zvaintroducedwa ndofunga mamonuments munowaziva what they mean to the nation. They represent our nation, our history, which is very, very important. Tinopiwa mkana yekutamba chess, yekutamba soccer, na iyo Zimbabwe Prisons and Correctional Services. So we salute them. And stop kupedza nguva, let me cross over to the music side. Nekani bopa mkomana nonzi Chigudo mukana. Auya ne 02 Ja Praiser. Aripa next batch anonzi Ja Praiser number 2. Iye akatorekoda 2 songs na Ja Praiser. And then as much as he play my song, you know, the pandino nyengetera. Let me give them the microphone. Yes.